Samira pamechitera mabunda. Samira pamechitera mabunda. Zvisa zvino zvichikwazi. Ndikaenda chabatwa nemhosva. Mwari ndibatsire. Inini nayangu ndava nayo mama ndiri kudzingwa mumba pamusha ndakasiyiwa nemurume wangu. Ndakava ndakaroorwa ndakachata ndikatoita vana vanguwo, asi mumuchato mangu imomo makazouya vana vatatu vanga vasiri vanguda, vanga vari murume wangu. Ndikavagashira zvakanaka, handisi akamboita problem navo kusvika iye zvino waakutidzinga umba umu. Wanga vari kugara kunze kwenyika kwemakore akawanda, ndofunga kupfuura kana makore 30 years ari kunze. Waimbouya nemwana wepo, aiuya achivhakacha achipetuka, achiuya achipetuka. Asi chakazondisamisa ndechekuti rwendo runo rwaauya mumba umo, murume wakafa muna 1995, asi mushe wakandoramba uripo, hausakamboparadzwaba. Ngepamusana pekuti inini ndaishanda ndiri kuMamutare, ndakanga ndakatsvaka umba yekuti ndigare ndichiende kubasa nekuti vana vechikoro vaone kwekuenda. Asi musha wakandonga uripo, zvese zvaitwa pamusha apa, zvingave rufu, muchato, ungano, kana vavakidzani vangu, ndifunga nehumbo hwekuti ndaiuya kumusha. Zvadarozvo mwana uyu anonzi Davis murume mukuru, waane makore 63, auya muna Julai. Wakasvika pamusha apa paigara muroora wangu mai Debbie, ndiaigarapo nemurume wake asati afa, aigara pamusha apa, ndo vaichengeta pamusha nekuti muroora wangu akanga asingashandi. Zvino muroora wangu akazorwara, arwara kudaro wakafa gore rino iri muna February. Afa kudaro, Davis wakazouya achibva kunze kwenyika, akasvika akambotombogara nemuroora wangu, akatombogara nawe mumba imomo, achigara vese, mai Debbie achibika, uye achidya naye. Handizivi kuti zvakazoshata papi. Mai Debbie wakaamba ngekudzingwa ari muroora wangu, mukadzi wemukorore wangu. Hadzi zvikazii ndiDavis, iwe wechibva pano uchiri kugarirei? Murume wako akafa, chidzokera kumusha kwako. Inini ndakanga ndisipo, asi ndiwo masoro ndakazwa ngemuroora, ndo zvaita naDavis. Akatozvirongedza zviro zvako zvese munzvimbo imwe, uchibva pano. Saka pane musi wakauya muroora, wakauya kuMamutare ndinogara, auya kobata maoko nemunina wake nemwana wangu akasvika. Vaakubva kumba Mamutare, hazi takasvika paumba tikaona pachinjwa loko. Zvadarozvo vakatadze kupinde mumba, havazi kurara mumba, vakazotorara panext door pane muzukuru wedu, ndoko vakarara. Vakandifonera vakati, mai, ndozvitauna zviri kuno, hatizi kupinde mumba. Zvakanaka, mangwana kuchiedza, ibvai mwaenda kutaurira sabhuku azive kuti ndizvo zviripo. Vakafuma kuenda sabhuku, vakaperekedzwa nevabanzi vavo kuenda kwasabhuku, vakanotaura nyaya yavo. Zvino chiri kutinetsa izvozvo ngechekuti kana kugarapo pamusha apa hapasi kugarika. Ndakatotora muroora wangu ambogara neni. Imimi makadzingwa kare. Kako ndini mudzimai wagodini. Paakakudzingai? Inini pachangu ndanga ndisi mubaba, asi wakadzinga muroora. Ndosaka ndopane nyaya yangu.
ndosaka kuti imimi kana musimi makadzingwa akadzingwa ndiye anofanira kunge ari kumira pachitaura kuti akadzingwa azimanya mumirira right yavo very complicated. Right. Pamusoro changamire. Yes. Zvakaitika ndezvekuti ini ndakaroorwa muna 2002. Ndaroorwa muna 2002. Simuri ikawirirana kuti inini ndigare pamusha. Panga pasina munhu aipaingogara murume wangu. Wawirirana kuti inini nemurume wangu tichagara tiri pamusha. Saka takagara tiripo, tikaita vana vedu tiripo. Gogo waiuya wachimurara wachitiona wachidzokera pamutare nekuti ndikokwano ndokune imba yavo. Asi kuya pamba waiuya wachitotaura kuti apo murudini apa murudini wariwo munhu angari aiona nezvinhu. Saka zvadaro muna 2016 baba mukuru wakavhakacha kwezuva 1 wakauya wakarara wakaenda. Muna 2017 imba yedu yakavhozhoka. Yavhozhoka murume wangu akataurira vanhu vese including baba mukuru. Baba mukuru wakati iwe nemukadzi wako tsvagai huswa mupfirire imba. Murume wakati zvakanakai, imba ikagadziriswa hayo zvikapera. 2022 baba mukuru wakauya nemukadzi wavo murungu muirish. Wauya tisu taitowaitira zvese tichiita zvese. Asi zvakandishamisa ndezvekuti baba mukuru waita zvehasha, waida kupopotera murume wangu wachimuharasa. Ini ndikati baba Debby usapinduraba nokuti ana baba mukuru vanongouya inguva shoma yavanenge varipo. Isusu tisinozosara tichiita sei tichigara pano. Muna gore rapera muna 2024 wakauya murume wangu anga kurwara. Waimuharasa wachiita sei tichingonyarara hedu. Muna February murume wangu ndobva afa. Muna July baba mukuru wakauya. Asi kuuya kwawakaita ndakangoshingirira. Baba mukuru waindibata rasi pamba. Baba mukuru waita zvekupopota wachiita sei asi ndichinyarara. Handina kuda kuzvitaura ndakazwa kuti ini ndaita mutorwa ndikada kutaura kuhama dzinenge dziri hama nehama. Saka ndakati Mwari ndibatsirei ndinyarare hangu. Saka zvadaro sekudaro umwe musi gogo wakatombouya uchibata maoko. Baba mukuru wakati nichamboenda kumakusena pendakati gogo wati mangwana ndiri kuuya. Pakafa murume wangu gogo wakanga waenda kuUK. Saka pawakauya muna Augustini ndakavaonera kuHarare. Saka pawakazouya pamba wachida kuona pakaiswa mwana wavo ndakataura baba mukuru ndikati namama wari kuuya nhasi. Baba mukuru wakati nichamboenda kubhodha kunogadzisa zvetengi rekontena rangu. Wakapesana ana gogo wakauya kusenseni wakatandara wakazoenda zuva rovira tingori pamba. Saka munin'ina wangu akazouya ndokati sisini ndauya nevana vechikoro kumba kwedu kwamukukudzi ndokwanga auya kumba. Zvikanzi ndauya nevana vechikoro saka kuti ndidzokere ndisina kuona mbuya hazviiti ndiperekedzeiwo kuda kunobata maoko. Saka takaenda nemunin'ina wangu. Patakadzoka manheru takaona screen gate yepakicheni yange yakiwa. Key yange yakiya screen gate yanga isisiri iyoyo key yataishandisa mazuva ese. Saka chatakatanga kuita ndechekuti takatarisa baba ine makey pataingoisa nababa mukuru. Ndaiti kana ndakuenda ndochengetawo ndoisa makey pababa mukuru waiziva paigara waive wachipindawo. Inini kana ndakubudawo ndisipo baba mukuru wakubudawo ndisipo waingoisa makey papapo. Saka munhu wese aiziva paigara makey. Saka takatarisa panga paine makey takashaya. Ndobva taona pascreen gate yepakicheni makey aita sei achinjwa. Pane mamwe makey manyowani. Amwe anokiya imba yese ndakanga ndisisina access yekunge ndinawo. Baba mukuru bhanji remakey ndo wakanga wakugara nawo. Inini key yandakanga ndakungowana access kwairi yanga iri screen yanga iri key yepascreen gate ndiyo key yandanga ndakungoti kana ndida kuchera kana mvura dzekumabathroom ndaitenderera nekukitchen nokuti iyi ndiyo wakanga wagara nebhanji racho. Saka inini ndakangoti zvine basa rei kungonyarara chero ndiine pekupinda nepekubuda napo. Saka tadaro tabva kutauni takasvika tikabva tagara hedu panze sevanhu vanga washaya key. Inini pfungwa dzangu dzakanditaurira kuti nofunga baba mukuru
pawachinja kii wakanganwa wachibva waenda nemakii wasina kudzosera panzvimbo paya patinosisa. Saka takatogara muvharanda, ndopatabatsa malaiti togara hedu muvharanda. Takagara muvharanda kudaro dzadza mumapast 7 ndopakasvika muzukuru wedu Christina anga abva kufamu. Saka semazuva ese anositi akabva kufamu anouya achiti mbuya muri sei. Saka paakasvika ini mbuya makagara panze zvaita sei. Ndakamuudza ndikati baba mukuru wachinja loku yepakicheni, saka wanenge wakanganwa kuisa patinosisa makii, saka ndiwo watakamirira kuti vauye. Saka takagara patakazoona nguva yakufamba yakabva auya anga ine mwana wake ari form 6 kutonzo waida kuchaisa laptop yavo. Takatoiisa pavharanda patanga tiri ndopatagara hedu. Saka tati gare pakanzi handei kumba tinobika. Takaenda kumba tikanobika ndobva wambosara hawo wari pavharanda. Wachingouya kudai so ndopakabva panzi nemwana wemuzukuru wangu mbuya malaiti epakicheni adzimwa zvinova kuti mumba mune vanhu. Christina akati ngatibike sadza. Kana tabika sadza tikapedza kudya sadza tinozoisirawo sekuru mubheseni kana wadini wauya wozoona chekudya wangarara nenzara here. Takaita seizvozvo ndobva azofona sekuru muripi, sekuru wakadaira wari kupopota. Saka takangoti pamwe ndezvekudhakwa ngatirare hedu tinozodini tozovaona mangwana. Toangoti maidhepanzi takuvaona pano chichi vautanga kupopota. Saka uyubva akatafona akati tinozovaona mangwana. Saka takarara hedu tarara kudaro makuseni acho mukadzi wemuzukuru wedu akasvika. Takatamutaura kuti ini ndakabva nangoti manheru aya ndobva ndati gongo tafamba zvakanaka, asi zvatafamba zvakanaka takutonorara kwaKristina nekuti baba mukuru wanenge wakanganwa petinosisa makii havapo. Saka vanhu ndanenge wataura kuti baba mukuru havapo wakanganwa pekuisa makii. Saka petakazoona kuti mumba mune munhu baba mukuru wapopota hatina hedu kutanga kuzvitaura. Makuseni acho ndopakabva pazosvika umwe mukadzi wemuzukuru wedu ochifonera sekuru muripi, sekuru wari kupopota. Vatashotoita sei ndopetafungoti ngatiende kukazini brother yababa wadzipi tinowataura kuti ndiyo nyaya iripo. Takirwa panze, takakirwa panze mumazuru apa pamamini mapirisi angu eBP handisina kutomboamwa. Patatoenda hedu kuna baba mukuru tasvikaona baba mukuru wakasimudza foni. Baba mukuru wasimudza foni wakati baba munini muripi, zvikanzi ndiripo pamba, zvikanzi maidhepi wari panapa. Ndopakabva wapindura wakati iwe imi mukoma Devi siyana nenyaya dzepagodheni panapa, iwe ita zvekumba kwako. Baba mukuru wakamboita kugumbuka, asi semunhu mukuru wakabva wazoti nyaya iyi handichaigoni ndega. Chandakuda kuti muite ndechekuti muende kwasabhuku, asi inini ndikatsva nezuva health yangu haisi kuita zvakanaka. Wakabva kuti tiende namai guru nemuzukuru wedu mukadzi waStanley naChristina neni ndopataenda kwasabhuku. Tasvika kwasabhuku tikarongedzera nyaya yese. Tarongedzera nyaya yese kwasabhuku. Sabhuku wakabata foni ndobva wati samuchanyuka maswera sei. Samuchanyuka wakati ndaswera hangu zvakanaka. Tikanzi ndina maidhepi pano mawakira panze. Tikanzi mune zibenziri ndiro ratondikira panze. Tikanzi tisikuita zvemahomebeba tati ndina maidhepi. Dai maidhepi wari wawane makii wangadai wakangoti kwawakabva wangosvika kukinura zvawakapindamo. Ndati uyai pano. Tikanzi handikwanisi ndira kuenda kuindaneti kuwatsonga. Saka wakati oraiti chisiyai makii pamunosiyaisa pacho ndiri kuuya namaidhepi. Takatungamidzana nasabhuku nyambai tikaenda. Patakasvika ndakataseva paine makii ezvizhova pangori nekii 1. Sabhuku akabvunza kuti pane kii 1 dzimwe dzacho dziripi. Ndikati dzina baba mukuru. Takapinda mumba wakandisiya hangu ndaamumba. Kwazoti mangwana acho baba mukuru akaenda kutauni. Waenda kutauni wakadzoka mazuva arovira. Pawakadzoka mazuva arovira ndanditori mukicheni yemumba ndine zvindandichitoita hangu. Ndandakavhara rori pasi nepamusoro, asi skringeti yange isina kukiwa zvezvokuti kungodzorera kudai hazina kukiwa, hazina kuita sei. Zvawangosvika ngoti zvezvokuti akavhunduka. Ndavhunduka kudai ndakati manheru baba mukuru havana kundidaira. Wangoti dzichimboraura wangu wainaro watanga kundinongedza. Wakati iwewe ndandichiita action dzekuti ungabva pano uye uri kurambira pano. Enda kwababa wako bvumisa iwe yari apo ndakamuita. Saka ndina kudaira ndakaramba ndakanyarara. Ndobva waenda kumabedroom wanotura secho yawo iyo waisa bedroom wadzoka. Pawakadzoka wanga wapa foni wari paloud-speaker. Ndobva wati magumbo ndoti udaidze muzukuru wedu, ndoti udaidze nharaunda yese muye panapa. Ini handichakwanisi kugara namaidhepi panapa.
saka muzukuru akavhunduka nguva shoma wangu watosvika nekuti mataura anga achita anga nyasha nguva shoma wakasvika tikagara kugazebhu tagara kugazebhu sekuru wakati akakutaura nyaya dzavo dzawaitaura wakati panapa pane vaenzi vangu varuda kuuya panapa inini maidhepa handichavadi pano murume wake akafa ngaadzokere kumba kwavo achiri kudei pano ini ndauda kumbogarawo panapa ndichitonga sezvawaita pano murume wangu anga ine nickname yekuti Dr. Bob ndoti ndigarewo pano ndichitonga sezvawaita naDr. Bob panapa ndisina umwe munhu bandine family yangu sezvawaimboitawo panapa ini handina kudaira ndakaramba ndakanyarara zvikanzi plus ndine vaenzi vangu varida kuuya panapa nhasi saka mukamusiya panapa ndiri kumutema-tema muzukuru akapfugama akachema kanzi sekuru ndazvinzwa zvamataura zvandanzwa zvamataura sisu mumba hatirombopindi taakuenda nangoenda ndakangopfeka ndandisina kumupfeka nejusi ndapfeka zvemaraftas nezvekungoti nongongori pamba zviya nefoni yangu mumaoko ndobva taenda pavazukuru ndiwo kwandakanorara makuseni ati ndipe ndakatofuma ndautorwa vanhu kuti zviri kunoko zvandiomera hazvisina kundimirira zvakanaka. I think it's a tower of this one. Yes, a two response. I'm sorry that. Nyaya dzekutaura dzese hari kunyikwana. Hapana zvese zvaunare ndizvokunyika. Inini ndakabva ndokutanga pakuti vakatanga kugara pamusha pedu sei. Mine. All right. The guy nditobvunze tiite zvekudhaireterana pamba ndepani Papa ndepapa kwedu. ndepapa imimi nani imimi nani Nevamwe vese. nevaningina wenyu Nevazukuru vedu vese. nevakadzi wenyu nevana wenyu mezani saka uripo here paunofuna kuchigara pamwe Anga aripo. akazoita sei Zvakazoitika ndizvoda. Ini ndakauya muna July. Ndine mzee yangu iri kuuya yanga ichipinda munyika. Saka I think ndakagara about nearly 2 months. Onini imwe shipment yanga ikasvika kuCape Town. Payakabuda mumadocks ndakabva ndamhanya. It was ndakamhanya on Monday. Ndikaenda kuCape Town. Ndakadzoka iri Saturday manheru. Handichanyatsozviziva. Pandakadzoka ari manheru pakati peusiku. Ndikasvika kumba amai nini vakandivhurira ndikapinda. Ndikarara mangwana makuseni acho. Chibva ndakuexplaina amai nini makii ndine makii because makii ari pamba ndinomatenga ndeangu ndindakamatenga. Pane kii yatinoshandisa pagate pane vana 2. Instead yekuti tiise zvokuisa pasi mozokanganwa in this and that, imi chitorai 1 mwana ini ndotora 1 mwana kuita kuti whoever anenge asvika anokwanisa kupinda mumba. Anokwanisa kupinda mumba. Vatanga kupenga. Hey, wakaurayi gumisai. Hey, wazodini akatanga kupopota. Ndikasheruka. Zviri papi. Pandakauza ndikati amai nini munoziva manje ndine internet kuti ndione internet ndinoenda kuonini kuWatsonga. Vanhu vekuonini vanhu vekuzimura vari kudhira navo vari kuForbes. Saka vakandifonera kana kuti handikwanisi kuti ndibude pamba panapa ndisina makii. Zoona wacho ipo patapedza kutaura kunyaya iyoyo tichibva ndapinda zvangu munda ndabva ndafonderwa kuma 10:11 nevanhu vekusimba zvikanzi interview yako yari uya. Ndabva ndasumuka ndabva ndaenda. Ndadzoka manheru kuma 3 ndikasvika pamba pakakiwa. Ndikatendera ndikatsvaka padinoisa makii hapana. Ndikafonera mai nini dzasa kuma 4 pandakavafonera. Ndikati mai nini muripi? Zvikanzi abva kutoseka.
Peta maini. Muripi. Akutose ndakuuya. Ndikati muripi. Toda kuzati kana muri padhuze ndakaosa dini. Kuya kuzokutora mari yacho. Akutose zvakati tiri kuuya. That was around 4. Vakazoya kuma 9 zimaniro. Apa ndakagara mudare. Mambo asana kusisa asana mbena musango kuenda kuita. But first time first time. And kwedu kwakatsva. Kwedu kwakatsva. Ndakashupika. Anyway. Can you try to make this thing as short as possible? Saka nisokutanga ndikira. The second day ndaenda kuzimba ndadzoka kubva kuzimba kuma 4. Ndikasvika futi pamba pakakiwa. Ndipo iri vangabva madhenda mumba kwako. Handina kuti hapana zvakambosvika zvakadaro. Makazokurisa kuti enda mumba kwako pasi uripi. Hapana musi wasoko iroro. Saka uri kunyepa kamai. Ari kunyepa. Ari kunyepa. Alright, vasamubva vakaenda. Kwasabuka izwa zvakaitika apa ndezvokuti hatizi. Hamuna Kuenda kusaba. Tipeni makadini. Yes. Musumeni changamu. Baba wakamboerumba kuina maini. Vana kubuya baba vani mainini na mbuya wacho. Saka tichibata vafonera kuti vanhu vakuno uyai kuno kuti nyaya iripo. Vanhu ndipa rusapi iri kupi havana kubuya. Kana iri kutotanga kuti munhu hatizi. Murotanga kuti munhu. Takambosvika pamba pacho first. Tikasvika tasingazivi pano domestic dziri kudetserwa. Saka taenderawo ngenyaya yemabhikoni ari kuiswa muchiyambo. Saka takazoti tibvunzwe ndiwo ari kuisa mabhikoni. Saka takaendapo tikasvika kumadhoo akakiwa. Saka tichibva tafonera maini wacho kuti namba dzavo hatisi kudziziva. Saka tipewo namba dzavo apa tivafonere tinzwe kuti zviri kufamba sei makuisa mabhikoni muchiyambo. Saka wabva wauya kwabva watipa namba vakati pana pane zuro pakatunga paine noise takadzingwa pambari. Saka tikati vaende ndizva zvatizivi kwabva tafona vakadayirawo tikati uri kuupizwa ndiri mumba pamba pakatokiwa pisi. Tikati aiwa isi ndada kuti kuone tikati aiwa kuti ndikuone handina nguva yacho yekuti ndikuone. Ndichazototi ndazopfungwa dzangu dzagadzikana ndozokutaurira inoda kuzondiudza sei isusu hatisina basa hatina kuura nyaya yenyu iyi yemumbai because tatoinzwirawo pano. Isusu toda kuzobvunza nyaya idzo dzirikuiswa mabhiko. Saka nyaya iri kunde kuti baba wenyu anga ine mukadzi. Baba wenyu pakafa akasiya mukadzi wake pamba pake. Saka mukadzi wake Ipapo mambo ati ndopfukana nawo. Anga asina mukadzi. Baba wedu akafa asina mukadzi. Baba wedu akafa achigara ega. Mari? Amai wangu wanogara vakarohwa nababongo. Vari kumba kware. saka iwewo wakasvika pamba Kusvika paino. une here wamuwanina Musapete maura. une here wanina kana uchiwa nawo baba wako wawina waunoziva Mandinoziva? Ndinoziva vese. unoziva vese baba wako akamubvira aroora Vakamborora. wakaroorana Vakaroora avaroora ndobva vazodzira nyaya yababa vedu namai yakanetsa 1972 ndobva vakasiyana. Baba vedu vachiuya kuzogara kunoku, ivo mai vachiuya kuzogarawo kunoku. Baba vedu vakatanga kuvaka musha vachigara pamusha.
kusvikira pafe varipo pamusha. Ava mai vachigara kwavo, baba vachigara kwavo. Havanambobvira vakagara vese nababa. Sabo, iwewe baba. Iwewe pesa ava wakazvarirwa kupiwa. Ini ndakazvarwa kuHarare. Uchigara nani kuHarare? Ndagara nababa vangu, ndagara kwababa vangu, ndagara kwambuya vangu, amai vangu kana kwamai vababa vangu. Umeo kangani? Mai vangu vakange vatorwa kumba kwavo. Pamusha apa wakamukwagara? Ndopagara, ndopandinogara. Ndopandinogara. Wakaenda leo UK? UK wakaenda lini? Ndakaenda 82. 82. So which means kubva 1982 kusvika almost katari Ndachipora chiuya baba ndasikagara. Saka pano waigarapo? Waigarapo ndowanani baba? Baba vangu vachigara pamusha. Baba vangu vaigara, asi baba vaigara nani? Vaigara vega. Baba vangu vaigara. Saka iwewe munin'ina uyu mukadzi uyu waigara nao, mukadzi uyu murume wake ndiani? Munin'ina wake, murume wake munino. Mwana baba wangu. Baba wako akamuita ari kupi? Akabarwa namai nina. Namai. Wari kupi? Wakabarwa namai. Vachigara kuHarare. Musha uyu wakatozopera kuvakwa kuma pasi takugarika kuma late 70s kuti pagarika, but kubvira kuvaka baba vachivaka musha wedu taibva kuHarare tichiuya. Baba vangu vanga vane munhu mukadzi wavo waigara naye. Une here chawakaisa pachiwakwa chababa? Mati? Une here chako chawakaisa pachiwakwa chababa? Zvakawanda. Wakaisa chii? Ndine borehole, ndakaisa borehole, ndakaripeya matank ese anobata mvura, ndaisa irrigation. Anozozara kurepeya Imba. kurepeya chisi chako? Chekuvaka changu nini? Ndangoripeya, ndakaripeya imba yambuya basi. Pane imba yanga yadirika yambuya yanga iripo. Izvozvi imba yangu yagara? Asati aisa munhu. Asati aisa munhu ndiani? Nokuti ndindakaivaka, saka hapana mumwe akamboiclaima. Izvozvizvi uri kuya kuclaima, akaona pane nyaya yako uri kuya kuclaima ababa because uri baba angasina mukadzi, uchisiya pambuya pawakatovaka pasina munhu. Pako ngepapi? Iwewe. Pako iwewe semunhu ane 63 years. Pamba pako ngepapi? Ikaona family yako imburi ipi? Mhuri yangu ichiri. Kana uchiti ichiri that means they are on their way. Ndati kana uchiti ichiri it means uri kuuya. Saka iwe wauya kugadzira ndosaka makontena ari kuuya. Makontena emapureti nemapoto. Aiwa. But you see where my problem is. You've been away for more than 30 years. And chaifana kuita pachiwana. Wafana kuwauya and usvika unoona vanhu varipopota kuenda vakambomira sei zvakamira sei. Ndikuenda kwaSAMU. Kana paine nidi kuti uzvivakire pako iwewe, utozvivakira pako zvinhu zvako zvomira zvakadii zvakanaka. You can't tell me you've been in UK for more than 30 years. Asi you have got no home that you call yours. Mai ava unobodi havasi mukadzi wako maoko. What's the basis? Pane muchato kamai. Muchato uyu wakaso. Uda kubvarura iwe muchato. Anogodheniri. Bambo. Wachimai ava vanhu vari
Paukagara nababa kubvira paukachata vaigara vese ma-early 70s pakataka kumusha ndopakasiyana namai zvese zvakaitirwa pachivana ipapo handichaziva asi iwe wakamubarwa rii 1962 1962 which means ma-70s vautorewa kositoseka na-50 years. So how do you know this? waigara namai wako nanambuya nanasekuru watozouyawo abatumutora nenyaya yekuti we are talking of 1972 we are talking of 10 years kana kwazowa 1962 we are talking of 9 years utora nenyaya chi utora nenyaya 9 years and utora nenyaya you were 9 years old. So you tell me ukuthi andicount zvese zvakaita uri 9 years yanga akapwa uyakazorapwa uyakazogaya iwe uri pakarambwa mai yavo iwe wanga uchigara kuti tegera nababweni baba wako uine makore makati uine makore vula ndindigara nababangu uchiri kudiki makore mangani udiki ka you are talking of anything below 18 years ndo udiki saisuti pa anything before below 18 iwe uri papi ndaigara nababangu ndaitenderera ndakagara kwambuya wangu ndikagara uine makore mangani ndakazobva kumba kugara nababangu nezvimwe zvinhu zvine zviri clean uyu munhu arapo mukadzi wababa she is the surviving spouse kana ari the surviving spouse she is entitled to the estate yemurume wake kusvika afa kana azofa that's when imimi sewana you come in as beneficiaries then masheya andika munouya as beneficiaries andika you don't share estate yababa mai achiri mupenyu as long as mai avo wachiripo andika ndiye ari in charge of the estate imimi kana maiyo akafa from amongst imimi wana wacho handiti mochichuza chi-executor weestate yani yababa wenyu handiti yapo then mosheyiwa estate yani yababa because you cannot all be crying for imba yakawakwa nababa imi mwita dzako wakadzenyu mukadzi wacho aripo moti buda imomo no get out and build your own house because mwana pamoka ini chandutora ndechekuti wana musarweshanjidzana mai wana mukapinda mushanjidzana mai munoreka marelations enyu nevamwe wenyu munofanira kuchiwirirana and wana mai kana warugwa siyai wana mai varuta sei warugwa imimi wana ichaiuka pasina chamukuzu mukangopindira munyaya idzodzo chete zvatopera because inini kufunga kwangu andandikuita bamboka imimi muri munhu amachua handiti zvomamachua hamufanira kunga murundirakidza kasign ke desperation you are showing me masigns akawanda desperation and you have been away for more than 30 years uri ku-uk and you come here wauya kondesera inani munhu akarurima mafundeko kumba yako iripi iwe yako iripi kumba yako wagara imba yako iripi where is your house kumba yako iripi advice yadoti kupepa ndeyekuti kana musina penyu hamudi mai wachitori kwako
Handiti chiwashandisai mai kuti paminda yakasiyiwa nani nababa yese. Handiti mai abva atokunongedzerai panoti chii panoti iwewe, so that mhuri yako ikauya handiti inoziva kuti pababa wedu ndepapi, because izvozvizvika iwewe ukafa mwana wako hausina chekugara, hawachatodiwi kuoneka pamba ipapo, because imba haisi imba ibaba wako, imba yasekuru. Sekuru ni wana wako, wana wasekuru ndokuti kuti imba ndei Ndo wakawanda. unozva pamuzvizva kuti iwewe uri kutozviisa padisadvantage uchine nguva yekuzviita, uchine mukana kuti uzvivakire nekuzvitsvagira panoti chii panoti iwewe. Izvi zvekurwira chii nhaka iyi handika handikambona makutotemesana musoro mese muri tu muri kutotemesana chii musoro nechinhu chisiri chani chenyu. You busy fighting for something that is not yours. Muri dhani mwakanyarwa. Yes. Kuti nyaya izosvika pakuti tisvike kuno kudare nayo ingadai akasina kundikira paakakiya ndakachinja makii ndikamusiyira kii yekuti apinde nayo. Muri tu maizviziva imi kuti pamunetsana maini muri tu pane muridzi, maifana kuenda kune muridzi kuti mai panapa turi asi kugara zvakanaka nani namaini pane issue yakati then mai vokutaurira kuti vana kugarai kuti mugarisike zvakadii zvakanaka, but your attitude towards mai ndiyo iri kuita kuti muononga mai pasina matambudziko ovawedzera. pamusoro ichachamuriki inini zita rangu ndoitwa Murimi Chanyuka, ndiri muzukuru wambuya. Dambudziko ririko kumusha, ini ndakakurira pamusha ndichichengetwa nambuya nasekuru, ndini muzukuru mukuru. Sekuru wedu apa baba hapachatogariki. Pane nyaya yambuya wedu warapa, asi inyaya hombe chaizvo. Sekuru wedu manzwa vachinzi hanzi kukunza vaenzi vangu in'anga dzakaunzwa pamusha ipapo dzichiridza ngoma kwemazuva. Mbuya wedu vakatikudza tichienda kumethodist, mukatitarisa tese hatina nyora pachii, takakudzwa pachikristu. Asi sekuru vaakuuya vachichishorokodza kwe. Mbuya vakashayikirwa nasekuru wedu mukorore wavo muna February, havana kuuya kubata maoko. Bhoho rese ravari kutaura havana kana musuwo wakambouya vachitaura naiyo. Maiyo ndo zvandafunga vari kudisrespecta mbuya wedu. Ndine maposta avanoisa paFacebook vachituka mbuya wedu. Mbuya wedu wakatichengeta, mbuya wakavachengeta iwo sekuru havasi kuzvitaura havo, asi wakagara navo kudanga mvura kumapiyu. Sekuru wedu iwo vari kuti baba wanga wasipoba. Mbuya wakatora wanga vari nesi wakavaendesa pahadhize wavo kuti vanofunda newana wavo vamwe vanga varipo 4, asi wakadzingwa nenyaya yemusikazwa. Wakadzingwa nenyaya yemusikazwa. Izvozvi zvivakuuya papepa randakupai pane maFacebook screenshots vachituka mbuya wedu, pane matext message avaitumira iwo mbuya wedu Maidembi Mtasi vachivatuka vachiunza n'anga ipapo pamusha ipapo. Vakasvika pamusha ipapo Maidembi vadzingwa, vakasvika pakandwa raisi musha wese vachiti pamushande pangu. Isusu takazoenda tadzoka, ina handishandi kuno, ndakatouyawo kubva kunze kwenyika kubudikidza nenyaya iyoyi. Mbuya wangu ishirikadzi wese wari waini, ndikati regai ndobatsira wana mbuya. Musha ukatorwiba, vanhu vachishayika pekugara zvakanaka tiripo. Tauya kobatsira wana mbuya, ndizvo tirikusangana nazvo. Hino mambo toda kuti mutigadzirirewo nyaya iyi, ngekuti kana ndaenda wana mbuya vanosara vachikuroretirwa ndiani. Ndimwe kwatova kutotarisira kwamuri kuti mutibatsirewo nemhepo yapinda musha. Wakadaidzwa naSabhuku Nyambayo kairi kese haana kuenda. Isusu zita redu musha rakanaka, sekuru wangu vachimupenyu, zita rake musha rakanaka, munharaunda makanaka, asi kubudikidza ngemhepo yapinda iyi
sabhuku nyambayo wakamudaidza kairi, he was disrespected. Zuro takauya pano, takaswera pano, he didn't come. Kutaura kudai wane warrant of arrest kumapurisa violation of a protection order ndakatorera wana mbuya wangu. Asi wakatiza kubvira last week, nhasi kuzotaka kuoneka pana warrant of arrest. He protection order yaka violate, takada kudzosera mbuya kumba. Mambo, Kana yakadaro isu sanoto tibatsira is by Mr. Anthony Davis. We are trying to assist you. Not to batsira. Muone chinonzi life yechiwani chi anditi makasvika vanhu Mr. Davis wani pamba wachigara zvakadii andika people must continue kuramba kugara zvakadii vanhu wafana kuchinja lifestyle wavo just because wako UK imi mauya kuva kuUK anditi angari UK ndimi nemhuri yenyu whether makabudirira muUK kana makafeira muUK ndezvenyu nemhuri yani yes and mukati mimi munoda kutora mafrustrations ekuUK kuya nawo kuZimbabwe kuZimbabwe if you are not careful you'll be forced back to UK again and maybe you end up in South Africa UK kwacho kusatoliwa saka ndinoti ngatikuite wani ngatite wani tinave mupenyu wechiwani andika mai ndiani because mai uyu akasiri mukadzi wenyu baba angari mukadzi wababa and imimi the fact yekuti ka simba ramaro mukubva naro kunze maybe is because munokona kuti mai mbuya wa exposed haana mwana wake mukomana anokwanisa kumudefenda haana ndochokwadi mbuya izvozvi mukororo wake akashaya ndiye aikwanisa kumudefenda the reason why muri kuona vazukuru wangu uchitotora duty iroro rekuprotecta mbuya because waona kuti mbuya aexposed and imimi is why baba ichi chidzidzo kuna vanhu vakawanda ukaitisa mubereki chinhu ichocho hachisi chako ukawakira maimba imba haisi yako ndeyamai ukatengera mai masofa haasi yako ngeyamai ukatengera mai motikari haisi yako ngeyamai zvekuti ndozotora mai kumisa mupoketi vozokamutengera masofa pasi napo muri kuita kuti maparents atadze kuenjoya life because hauramba rozvibvunza kuti ndikagara masofa yakasvika akadzoka abva kuUK kwake akasvika atsemuka zvikutupwa no it's better you don't buy masofa iwayo tengera iwewe nemhuri yako ugare nayo siya agare pamapuranga ake arugara aine peace of mind kana achigara padehwe rembudzi unoti ndakadira ball I repaired I repaired this I did this aiwa izvo wakauya kodhira ball wakanga wazwa mntu wawafa ngekushaya mvura iri kumusha vara kabhohora kuona kuti vanofara nyota they will continue to get their water kubva kwakaidi kwawaingogara vachitora don't take advantage of other people's misfortune. Usatore advantage kuti munhu murombo ini ndinazvo izvozvo kwete mbuya uyu ishirikadzi regai asvike pakutorwa Mwari achigara upenyu hwake hwakanaka achichengetwa ndiMwari wani imimi baba munene Irish wife munozwa muine Irish wife be very careful baba musadhairute uZimbabwe hwenyu nehweIrish mukadhairuta uZimbabwe nehweIrish you end up makutoita kunga muri kupenga asi muri chii muri right because vanhu vanenge vasazvisi kuti muri kumboita sei muri kumbodii andikakona because people expect kuti munofanira kunga muri kubehave in a certain way imi motanga kubehava neimwe nzira
It's not African kuti wakomana vanhu vese chimboendai kwese endai kunze tinoda kuona munhu vanapa musoro navanapa because I've got my visitor coming. It's not African. Haisi Zimbabwean culture by. Yekuti vanhu chimbobvai panapa kushama muri kuisland it's possible kuti vanhu vese ibvai panapa hatinoda kuona munhu tine a function that is private. But kuno kumanje munhu yangu akatoda akazwa kuti pane 7 days whether akokwa kana anakokwa passport yake ngeyekuti ndinogara muno wobva atosvika but kuisland izvozvo hazvidi hakuna saka iwo kana kutora zvekuisland zviya manje zvekuti without invitation no end hakuna kwakuna kuno kwakutodiwi chi-invitation ukanoda kuona kuti muno mwakaoma sei nyora matsamba ekuti ndikuinvita ndingina kumuchato wamwe wese kana usina kadhi haupindi. You will not enjoy that wedding. Kana uchida kuzoona nyora pa wedding card yako kuti don't bring in children. Uone. Because it's not African. It's not part of our culture. And our culture kuti muchato kunakidzwa. Saka vanhu vanotaka kunakidzwa chii? Wana. Iyo ngati mai unakidzwa sei akagara kudai mukakaona uri chu mwana wasara kupi kumba kana kuti mai uri kuona kuti akagarigara kwakomana kumba kwakamira zvakanaka here wanavo hakuna zvawaita because wabvisa kanhu kanoita kuti vanhu vanakire kati wakadii wakabvisa ndizvo zvaunoda kuchairwa izvizvi zvekuti unotaura kuti akauzaizwa kuenda ng'anga and you are bringing ng'anga from island. Nganga zikuda papa pasipani pako uri kuya neng'anga papa pasingabvumi kuti ng'anga ndedzei ng'anga idzo aiwa papa tingapedza nguva mbuya sungai mbuya ipa mbuya tsamba yake mbuya pamba ndepenyu hamudzingwi nemunhu pamba pane penyu imimi ndimu nemarunamiro ekutodzinga vanhu mukatora murume anetsa mbuya munyorerei peace order ake atsvage kunoti kwani izvozvo zvandakusvitoita manje murume ndatoona kuti unotonetsa izvo vari kutodiwa nemapurisa security iri akasoumbiwa ndi baba wangu zvirekare kuchikoro ndinongedzerwa kuzi munda uyu ndo munda unozokumaniwa nomina wako saka munda uyu ndo ndandi kungorima asi chakazonetsera chekuti mashure apo nyaya yemwe yaenda kwasabhuku nyaya yakatombwa ikaramba kupera mushure mekunga vakamimiwa aita noizi vaibva kuti nyaya yangu haifaniri pana pano asi nyaya yakatanga ngeyekuti wakatanga wagara dare ndounozi Solomon Chanaka vari vega vapanana munda iwo wakumusoro kwemimba iwoyo vakaita mumwe wacho unozi kudavhati wasaidhezati saka ndipo pakatanga nyaya ndaenda kutema huniwo munhu ndokwandakaenda kumangozi ataona kutema akawapa ndiani ndiSolomon Chanaka. Solomon Chanaka aiwapa achiti ndiani ari ani aiti ndimudare wamuzvinari muparutsa kungobva kudare kokuya kotupamusa imi mbobva madii inini ndipatakaenda kwasabhuku wana kutema miti imomo wanditi kwazimuruliwa kwasabhuku ndopatakaenda kwasabhuku kuya nyaya idzaidzi awakabva kuti nyaya daipereri pana paida kuenda kudzimba ukuchi kudzimba kwacho ndokwakuina Solomon Chanaka
pane gore raitika kuti muzvare wakanga akusimba kwe3 months ndobva zvakaitika nyaya iyi. Saka nyaya iyoyo yakaramba yeitonetsa kusvika inini ndakati ini handina zvandinoziva, munhu wakanipa munda uyu ndibaba wangu, saka nyaya yamuti kuti munda ngewenyu imini handinyarambe kufukidzana nemi, asi kuti baba wacho wakanipa munda uchiripo, mai wakanipa munda uchiripo. Wanipiwa vana nayo Vari munomu mwaenda ndauya navo. imi makapiwa nayo pamusoro pemafuta ini ndiri Simon Danga ngati apa Danga mukoma wakarora gore ra1975 ndopa waindogara pa75 kusvika napo akazorora maiguru ava muna 85 ndopa wakangosvikira wachigara wachirima kusvika nhasi. Saka imi vaigara murume wavo nevakadzi vauripawo sei mamusingavabvi sei makamira kutanga kutofa kwemurume wavo Wakauya kokumbira munda kuna baba ndi murume weafa ari kumbira mukadzi wekutanga uzi minda yangu yatorwa nababa munikurewo baba kana muchiti kukumbira muruti akati azikumbirawo pekumborima tiri kutsvagawo minda iyi. statement yarisingadi kuzwa paland ndiye kuti ndikukumbirawo kurima mbichana hakuna chakanaka. Imini wanhu kuda kuya kukrema izvizvi ndima kuti akanga akapiwa asi angasina kuwa zvachose. You were not part of the agreement, so you don't know. Mamuri kuheri paakapinzi mamuri kuimamudza vandati mwana mudoko ndakasongonokuti vanhu vakaomende chaushazorima mamura saka mamuri puri mamakura ri 1975 muyo gore ripi 69 saka 75 mamine 6 years ndimo makaenda mumeeting muine 6 years hawana kuenda mumeeting wakauya kumba kuna baba izvai wakauya kumba kuna baba ndobva madaidzwa navabai mimi kuzouya muteereri nyaya havari kungotaura navanhu mumba matati izvoisisiwa saka mamusi mamusipo mamusipo here mamusipo ndo kana kutaura chokwadi ndo ndinoda maningi hazvo. Saka in this case pambo hamuna chamunoziva ndizvo panyaya yeminda kuti yakafamba sei hamuna chamunoziva zvamuroda kuti nyepera kuti baba wenyu akakupai minda akazopa uyo achitaura kuti ndiri kukupa mbichana orit zvomakazwa kumuseri kwekicheni wakati uri wakazari nekomafoni magari baba ndiyo ngatoziva kataura saka ko kana nguva yavo isati yakwana yakawirirana nemufi ima akupata sei wakaziva kana wakadzi wako wachazodzosera rendi iyoyo kuwana wangu kana panofa wakadzi wako wese zvino wakadzi wachipo wasati wafa iwe ungaisataura shuwa kuti murume iyoyo anorora wakadzi 2 3 4 achiti orora wakadzi iyoyo asina pekuwaisa kurora mukadzi weko kukumbira rendi yekuisa mukadzi wako kuna wako ndizvo here baba ndikutaurawo zvandakazwa hamuzivi saka napakazwa hamuzivi magumba baba ndoti ndikutokere magumba e bambo panyaya ibambo hamuna chomungoziva babambo muri unodawo henyu lendi asi chamungoziva bambo hapana. Akamazwa bambo because aifanira kunge atoyari apo achitaura nenyaya yerendi iyoyo kana ari yemuridzi werendi iyoyo ndibaba wenyu not imini kana munye baba munotaura kuti mambo maresva mambo hamuna uresva baba nokuti kana pandakatongwa ndati akakupa lendi iyoyo wautaura ndibaba wako handiti which means munhu anoziva nezverendi iyoyo ndiani anofanira kunge auya mudare munomu achirwira lendi iyo ndiani kwete ani kuuya kwenyu mimbambo kunobva kwarakidza kuti muda kuziva zvamusingazivi
mapazwa pamunhu ndapazwa changa isinotauro wangu lendi ngeyenyu here baba rendi handi yangu pangeya baba haisi yenyu kalenda kana lendi isiri yenyu bamboka kana ari baba wenyu haisi yababa wenyu kuti baba wenyu shaishitaura takasiva baba wake sekundotaura kwamuti kuti makasiva baba wenyu baba wenyu shikupenyu because baba wenyu if you're talking of nyaya yekuti zvinhu zvakaitwa 1975 imi ne 6 years imi nemi takasiyana negore padzino saka tese chakwatarisa tabarwa tatita chetinoziva vaiwedei sorry changa zvakangofanana nawo neuyo akakutiwo mukoma wangu wakatanga uri ma1975 atori mudoko kwandii uyu tinokwanisa kumubhirivha wai because mukadzi wamukoma ndopaika iwe wanga usikagara the fact yekuti ndiye akatigara ndepake because uyu wagara ndakabadza wauya kogara nhaka yamukoma pamusha wamukoma haana kutora mukadzi uibao kuti wagara nhaka wobvaenda naye kumba kwake aiwa iye ndiye wakutisa kumba kwake kuuya kuna mainini iri chateera kuna mainini ibota nelendi kwakarongeka kwa kune musha kune lendi bota ririko ndosaka pambota ndinouya maikuru ndinouya because dai uya anga asina chiro pambota yosina kudzika asi uyu akaziva kuti paari ari secure ngepake imimi ndinye imo ada kumbisa asi ngepake pavari kugara havana kudzingwapo ndopavari kugara nyaya iri kunge kuti kwavari kutaura kuti uyu ndo munda wedu uyu ndopatoratidza kuwirirana nekuti munda wavo iwo ava nyangwe maiguru wanga wachii maiguru ndiye vairimo ava minda yavo yavakatosiyirwa nyangwe ndi maiguru matopedza airima kuseri ndiani airima kuseri ndiani airima kuseri ndiani pindurai akarima kuseri kunde maiguru ndiani maiguru wavo maiguru wani wavo mini kuti ndepani mini kuti ndepani mini kuti ngepani apa ndingatadza kupapindura pane pandakuda kuti nditaure izvaipapo dai kuti maikuru avo andi wanawo maikuru wakure mukomana atoni 40 years 40 years 40 years musikana mukuru wacho ndiri muna 75 saka izvozvo izvi mukomana mukuru akauya nhasi achiti ndakurima minda yamai wangu munomudi Mururai ndimi murubu ini ndikuona sekuti changamira ava varoda minda yekutekesa kuti minda imwe yavakasiyirwa nakasiwa namukoma wacho izwai dai nyange waroda minda yakutengesa wachida minda yakutengesa imi hamiti basa renyu rekumiswa kutengesa minda because haminda menyu bai hamusi president bai land yemuzimbabwe yese belongs to the president estate land saka imi masimba ekumiswa kutengesa minda mune mapihwana muri sabhuku mundoriwo munhu ati saka chindogaraiwo muri munhu because engori mangu yako nditaura naye kuti makuda muda kutora minda iyi because wari kutengesa wari muruda minda kutora imimi
because wari kutengesa. Ko madi kundotenga kana muruda. Sero changa. Inini handisi kuti ndoda kutora munda. Asi kutouyawo kuno kunototora zvakanaka. Kuti handida kutora munda. Mimi mutibatsiro. Saka ndauyawo inini kuti ndikubatsire kwazvo. Kubatsira kwamunda ubva kwandinga. Kuti ndikutaure kuti mudziwe munda ndiani. Kuti musakane handiti. Ndokubatsira kwazvo. Ndizvo pasaite chii noise. Saka inini ndinoda kuti inini manditaura chokwadi sengezvomaita kuti ndakutoziva kuti munda uyu ngewani. Because inini handingakwanisi kuchinja chinhu chakaitwa 1975. Ndoda kuchichinja 2025. Which is 50 years down the line. Akamona nyaya chibairo kuti zvinhu zvakaitwa 50 years ago ndoda kuzvichinja nhasi. Kupese baba wenyu aripo? Aripo wakugara. Ngauya. Wese namhara. Ndina baba. Baba uyai. Aswali bambo taamdaidza iswa kweri. Nyaya bambo ndikutoda kuzwawo chokwadi hangu. Ndizvo ndikuda basi baba. Handidi kuti vana wakana wachinyeperana kana kujomborana zviro. Hazvina kunaka baba. Tingoda kuti vanhu vagare zvakadini zvakanaka. Mukwere wenyu nemuroora wari kurwira nzvimbo. Wanya wari kugenyi. Wanya wari kugenyi. Ndizvo here baba. Ndange panzvimbo yangu. Izvo nzvimbo iri yangu. Tezara wakauya achibva akumbira kuti ndiyashaya pekurima kumwana baba munyinyi wangu vanditorera minda wezvawanda koorima. Ndibva ndati ndikati raiti rimawo nekusaiti utezara mubva arima shuwa dzakanaka tikati usasime chimwe chinhu ba. Ndikubva arima zvakanaka nokuva paakaita 2 years kana 3 years aibva andoshaika iye wakakumbira wacho. Ndizvo ndiri kuziva nzvimbo inori yangu ndakandopedzesa. Makafa rini? 62. Aibva afa rini? Akafa rini? Ngoma akafa 96. Akafa 96. Baba wati wakafa after 2-3 years, which means kwa 65. Ndati mati wakafa after 2-3 years kuma 60 achiri mandisi 62 ndo pamakamupa and iwo vafa rini asi kuma 65 ikoko ndo paakafa kubva 65 kusvika izvozvi papa rudima ndiani ndii mamborima uyu makapa vaizana bonasi mukoma vaizana anonzi bonasi. Zvino bonasi wakafa 1996. Bonasi wakafa 1996 baba. Haana kufa 1965 wakafa 1996. Saka mamurima mese na bonasi panzvimbo imwe chete. Muchirima panzvimbo imwe chete yamakamupa iwe. Imimi kusaidi iye kusaidi. Saka kusaidi kwake izvi zvikurima ndiani? Hakuna shuru kurima. Hakuna kurima. Kwa bonasi. Saka ndi kwa bonasi.
ndakagara ndinoti bekwake Mapedza baba, thank you very much. Thank you baba, gara iri masi. Gara iri Gara iri baba, vaita gara iri pasi. Maita baba mapedza nyaya. Kwa bonus ngekwani? Saka chiendai wekwa bonus wari mekwani? Kwa bonus. Wasiwe kwa bonus mori makwani? Kwenyu. Tatenda. Thank you. Ande.